Panguva ino zvonzi pidigori waenda zvekare kuonekwa kunzi the nation panguva ino yopinda aiwa into a period of mourning apo onekwa kunzi after the passing of Luke Mushore anoonekwa kunzi aiwa is national hero wenyika yeZimbabwe panguva ino atodeclarewa after his passing. Isati apinda mashoko ari kuda panguva inoi pari kuonekwa kunzi most of the people vari aligned kungava nethe ruling party ZANU-PF kana vanhu vanoonekwa kunzi they took part in the liberation war. Panguva inoi mafiro avari kuita panguva ino vanhu vari kususpecta kuti aiwa pane some things zviri kuitika behind the scenes. Isati apinda mashoko amudanjirwa panguva inoi veribva subscribe like on the bell kuti ive ZBC vanobuda vachiposta this picture ramukona rakanzi national hero pamuposta nobuda vanyora vachiti the nation has been plunged into mourning following the passing of Comrade Luke Mushore, who was declared a national hero. He will be laid to rest this Monday at the National Heroes Acre in Harare. His honor of his unwavering service and dedication to Zimbabwe. Do mashoko anobuda vanyora panapa vachiti aiwa akanga ari alive from 1949 to 2025 panguva ino vachiti aiwa Luke Mushore aiwa must rest in eternal peace. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kutsanangurwa aiwa nethe ZBC News Online. Panguva ino pari kuonekwa kunzi some of the people panguva ino vari kungotsakatika mukona the former finance minister recently akatsakatika vana majerajeros vakauya vachitsanangura kuti aiwa pane matensions anga aripo pamusoro pemamineral claims pamwe chete nethe dynasty. Zviitiko zvinenge zvingotsanangura zviri kuonekwa kunzi these mysterious deaths panguva ino hasi kugamuchirika. Zvinenge zvakuitika vanhu vanenge vakutongosuspecta kuti aiwa pane zvinhu zvinenge zvichiitika behind the scenes. Tiudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi pinai comment section medu, usana subscribe or like pamwe chete nokutena on the bell icon.